Kwazisai muri yeZimbabwe nasira rimwe zuva kusangana kwatiri kuita muchirongwa chenyu chamunoziva kana zvakadai kuHarare ndingagarirei zvangu nekuti muchiona panapa ndakabata nwiwa kuHarare unenge wakutobhadhara ipwa idzi aiwaka kungodya izvi zvinofadza nhasi unoka tiri munzvimbo yeRusape umo mune mushawo wataona wakanaka zvakare watoda kuti timbokurukura navo asika guys Harare garai yenyu ini ndiro kumusha rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Maiona here Drumas Media inedzidziso murondere upenyu mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondere upenyu. Right, indonzi Enias Nyawo. Zvedhiti zvangu remusi wandakavaka musha sezvo zvakangomira zvisina kumira zvakanaka. Ndingangoti pakauya maChina achiuya munzvimbo muno muBhoera ndo pandakatonopindawo basa ndiri general hand. Ndakasenza ipapo ndi general hand handina kutya basa handina kuzeza pandaingonzi nemaChina ngatidai ndo zvandaingoita kusvika ndaunganidza kamari kangu. Kamari kandakaunganidza ndo pandakatenga zvitina. Handina kukwanisa kupinda muganyuro zvinoita vamwe kunoforoma zvitina. Ndakangonanga nekunotenga zvitina. Kobva ndatsvaga bhiridha. Kobva ndavaka musha. Ndaingoti mari yandawana ndaipa mudzimai. Kamari kandawana pandaenda kubhengi unotora mari ndopa mudzimai ochengeta. Makadyiswa here seko? Handina. Nekuti havasi varume vese vanoendesa mari kumadzimai. Saka pamari yedu payakakwana kobva tatoti amai mwana dambudziko riripo nderekuti ini ndakagara nguva refu tiri pauskwata. Saka takagara tiri pauskwata toda kuvaka musha wokutiwo kana tichibva pamba pedu tichienda kudzisvondo tei takashambidzika. Zveshuwawo mudzimai akaita seizvozvo kwakuchengetedza mari kusvikira tatsvaga bhiridha avapo kobva tavaka musha. Kusvika zvezvamuri kutoona izvi musha uyu mavakirwa andakauita ndakauvakiswa nemaChina ndichitosenza pabasa pamaini. Ndiri kuona makavaka pamusoro peruware. Right, nyaya yakaitika ndivake pamusoro peruware pandandakamboskwata pakubva mukurumurwa nemubereki wangu. Ndakagara panzvimbo yanga ine murove. Saka kubva ipapo ndakangobva ndangoti imba yemuvhu ine matambudziko akati wandei. Beta ndinotsvaga ndakangokwanisa kuti sechirongwa chawiswa namambo vachiduku vachiti nzvimbo ino ndo ndini ndakutonga sezvayo. Ndakangopuhwo panzvimbo pakananga nerware ndakuvaka musha wangu pamusoro perware. Ndichiitawo matambudziko ekunyura nemamwe semvura yakanyanya kuwandisa. Kusvika ndavaka musha uyu. Ndiri pakati pekuvaka musha ndakazofunga futi mai mwana toita sei ngatichitengai mudziyo yekutsveta mumba medu. Zveshuwo ndakatengawo mudziyo yekuti kana imimi sevaenzi mufanira kupindawo muchiona mudziyo yandakashanda. Zveshuwo ndaingozviitawo pandaendangoenda kutambira kamari kangu. Kobva ndati mai mwana izvi tapedza kutenga mudziyo yandaichitarisira kuti kana ndakabudawo mumba mangu ndakagara pamudziyo wakaita seuyu ndochiita sei. Kobva tachuba magetsi. Ndakatozvita manje tatobhonzi yezvezvi vanhu yezve vari kuuya kumayunivhesiti chimbomirai zvisiri kuzvikumira zvonzi basa rapera basa richiripo. Takatarisira kuenda kubasa. Takatarisira kuva tichiramba tichiita mushando semashandiro atachingoita. Kobva tatochuba magetsi changosara kuisa firiji ndochangosara. But zvimwe zvese hangu nezvandaidawo nemoyo wangu ndakaita. Zvisiri zvoga kudanga uku ndine mbudzi dzosvika kuma25 dzandakatenga ndiri pabasa pamaini. Mombe munadzo here? Mombe pane 4 chete.
tobvapo toenda pakufenza. Ndakabva ndafenza futi yaidi yese nezvandaiona pamaini. Imba iri kuseru kune mudziyo futi wandakatenga, komburesa yematai. Ndida kuti ndiitewo garaji rangu rematai nekawasha yekuti wane motikari dzavo ndichikobatsirana nawo. Hamuna kutitaura imba yenyu ine marooms mangani? Ndakazoinyima maroom. Ine 2 rooms, yechi3 yacho ndakaisa kuseri. Yevaenzi kana kuti mukwasha achazouya ndakaisa kuseri. Handa kuibatanzani yangu, asi sofa iyi ine 2 rooms ne bathroom ne toilet ne kitchen. Ko panhau yependi chii chakakupai pfungwa dzenyu kuti mude kala iyoyi? Nyaya yakaitika kuti muchaina wandaifamba naye aindikurudzira achindipa apo nepapa zvinofanira kuitwa kana uchinge uri pabasa. Kobva tatongoti namai mwana toita sei, imba ndapedza kuvaka ndoda kunotenga pendi yangu. Zvishuwo ndakangochengetawo mari yangu, kobva ndatotenga mabhaketi angu 4 ependi, kobva ndatopenda musha wangu. Yechi5 ndo pandakazopedza kupenda kitchen nebathroom netoilet. Aiwa, tinotenda. Ko panhau yekuti tirikuona paruware pakasimba, mufe makaita dambudziko, ko kuvanawo havaite mavanga here vanenge vachidonha vachitamba? Kutaura chokwadi pamberi paMwari handina mwana asangana nedambudziko rakadaro, but kuna mai uku vana vanenge vachingoputsawo zvimandiro, but tiringoziva kuti upenyu ndo vana vacho yese ndo vana ndo zvazvinoita, asi kuti mwana kukwara aiwa hapana. Ndatozvitora futi pane vaya vanokakusunuka kekuti vanonotora ivhu repamba vachinogadzira ushunu hwavo. Ndakati pana vapatorwi chinoba ndovakira parwara. Ende kana vaprofita havatombochereri zvavanocherera nokuti hapachereki. Ndendatomuka mupamapurasi pane mbwa dzinoruma zvisingaiti. Aiwa, inini ndinetwa Mai Nyawo, ndo pandinogara pano. Ndikati musha watakatanga kugara pana pa 2008 patakatanga kuvaka 2015 patakatanga kuvaka panapa. Ndipo patakatanga kuvaka pakazopinda murume wangu Machena, ndipo patakatanga kuunganidza mari yedu tichichengeta bichana tichichengeta. Patatanga kutenga zvidhina zvedu, patatanga kuvakisa imba yedu, ndipo zoiplastisa kuisa maflow zvese nemari yekumainuko. Ndobva tigore rapera ipapa patakazopendesa musha wedu, ndopatakaisa fenzi nekutenga zvimwe property iri mumba. Taimbopota chimboti apo napo zvichimboomawo, nokuti takatanga tichimbopiwa mari dzemafoni dzanga dzisingatengiwo, zvichinetsa mari ichiramba kukwana. Saka takati tangazopiwa mari yanga yekutengawo, patakatanga zvatanga kuzonyatsokuita. Ruzhinji runoti rwakawana mari wanda unogara kuHarare, tiri kuonai murugara yenyu kumusha. Tingati ndezvipi zvakanakira kunge munhu uri kuno kumusha? Kumusha unogara kuno unonge uchiita zvese, uchirima uchidi, hauna chaunotenga, zvese zvese zvakangokwanira uri kuno. Kana kuno kangokugadzira unenge ungori kutaundi. Tauni yenenge yauya kuno? Inenge iri kuno. Tikuona mune solar panel, munotoona TV yekuti munotoona zvese? TV tinayo. Hamire kuudzwa kuti zvazodai zvakazodai? Hatisati tazviziva nokuti hatisati tatenga zvakakwana zvacho kuti tinyatso kuona zvese zviri kuitika munyika. Tichikushandisa ma-USB. Ndo tichiri kushandisa. Tiri kuona imwe advantage yekumusha ndikuona svinga repwa rasvika iro. Munenge muchingozvidyira yaipwa kuri kuHarare kutenga. Tozvidyira zvese. Mananga. Hatina zvese, hapana nadhora yatinobvisa. Ngoti chawafunga utenda munda unotema. Nyari muruo kungori mapesa, hapana chanombotenga kana chiwo chimwe. Mvura kungochera, haina kana mutero. Mhepo fema yakachena. Aiwa, yakanaka. Mamuona ere, endrune shamba,
dzidziso murondore upenyu mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondore upenyu ndofunga inini Harare iri pano Harare ngaitwe kuno zvekuenda kuHarare aiwa Harare inowanikwa paunongochiraramira. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. No.